Queen aida ubikira Queen Mother chikafu chavasati vambodya because vairwara nezino saka vaisada kungodya chikafu chese but alright mimi ndinopinda mukicheni mbovabatsira vanhu ava hazina chavanoziva vavabatsira kugadzira oven because vanga vasingazive vapiwa mafuta badira mafuta aya muzibhodho waiza but right ndipo pateam iri manoti manyama because hapana charinoziva ishiri timwe dzitori shiri hapana zvavanoziva waiza because yanga ari from the future saka anyatsoziva zvinhu zvakawanda zvekubika paipa but torabanga but cha waiziva torabanga raya but angocheka tumacubes kwake tobifa cheka but tora fish yake babvisa minzwa baisareri steak chete steak baita tumacubes futa baileya patri baizora tumafuta baisprinkler tisalt pepper banyatsoti yes nice job icho waiziva akanotora beef yake akanoikanda muchimafuta paipa kuti inyatsoyiba mbichana tora fish yake baikanda muoven yanga agadzira vanyatsoti right apa ndagadzira nyama last pamwe uya chef uya wemwe yanga kuti chichikumbogadzirwa nemusikana waiza idzi badzarara panze badzarara paoven paipa dzichitarisa nyama yadzo paipa dzakatorara panze waiza nyama yachiyiba from inside out waiza idzo dzamuka makusenzi nyatsoonora fish yangu yayiba chaizvo apa queen uyo airwadziwa nezvinhu wanzi abanzwa kuti queen arara mupanze achigadzira chikafu abatora chikafu chacho abatanga uchidya waiza mbichana because anga nezino rairwadza but idzi manje dzadziri panze manje dzichinyatsoti right idzi chikafu chandaita dzakuda unobvura vai kuti ndinonzwa chikafu chandaita mbaona achibuda zvikanzi ndiwabika wabikira kwadzina nobika but chikafu zvikanzi wagona ubika chikafu chinonaka chikafu chandawabika nhasi ndo chiri kunaka handi kunyatsochida waiza dzitanga usmaila machinakirwa nechikafu here ndoda kukubikira everyday ndoda kugadzira face yenyu everyday ndoda kukubikira queen mother wakutanga usmaila zvikanzi ndokubikirai munoda chinyi waiza apa dzishefu dzakufizuka nazvo manje kuti dzakutorwa basa vadzatora ngatiite competition